vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Zvakatangirawo apo pandainge ndichiri kuhigh school. Ndainge ndimbori munhu ainge aine passion for football. Bhora ndo kwainge kuri kudya kwangu. I really loved playing football a lot, but panewo mamwe matambudziko awo andakazosangana nawo awo akazokonzeresa kuti ndisazokwanisa kuenderera mberi nefootball career yangu. So along the way ndinodawo kureurura kuti ndine mistakes awo andakaita. So ndakakurirawo kumasvingo. So taiwanzo kuenda kuma football tournaments tichinosangana nezvikoro zvakasiyana siyana. I even had this other guy, murume uyo ainge achishandira umwe murume ari a talent scout, saka vainge vaine connection neDynamos Football Club, saka ainge akambondiona pane imwe schools tournament. Saka iye shungu dzake dzainge dziri dzekuti ndinge ndichibva kumusha ndikwanise kuuya kuHarare, achiti kana ukakwanisa kungouya kuHarare ndiwo mukana wako. Ende handizivi zvimwe kuda ndiwo wega mukana uyo wandainge ndakapiwa naMwari wangu wekuti ndige ndichizokwanisa kubudirira. But baba vangu vakabva vachizoramba. Baba vakaramba vakabva vati handina mwana wangu anoenda kuHarare kunogara ari ega, kuHarare achiita zvebhora, vamwe vake vachienda kuchikoro. Saka dai vanga vasiri baba, zvimwe kuda ndikadai ndakazotokwanisawo kutoenderera mberi necareer yangu sezvakazoita vamwe avo vandainge ndichitamba navo bhora, vamwe vatori nemukurumbira. Saka baba vangu vakanditi handina mwana wangu anoenda kuHarare akanogara ari ega nekuti anozotanga kuita musikanzwa. So murume uyu aiti kana akauya kumusha aibva ati kwandiri, iwewe ndikuda kuti unge uchiuya kuHarare. But baba vangu vaiti no, mwana wangu anombotanga aita zvechikoro nekuti hapana mwana anonzi ange achienda kunoita zvebhora iye asati anyora O level. Kana apedza kunyora O level ndipo apo pandichazomupa mvumiro ngekuti ange achizoenda ikoko kuHarare. Zvino ndakazoti ndapedza kunyora O level yangu mukoma ndokubva ndafoira paya because inini simba rangu rainge rakawandirawo kubhora. Later on this guy akabva achizouya kuvillage kwedu zvekare, takasangana ndikabva ndamuudza kuti sezvo ndainge ndakapedza kunyora inini ndainge ndava kuda kuti ndinge ndichimboshingirira kubhora uko, apa ndainge ndakafoira zvekare kuchikoro. Akabva azoti kwandiri it is fine, unokwanisa kuuya, asi dambudziko ravapo nderekuti iwewe manje sezvo usisiri kutambira chikoro zvinotinetsei, nekuti ipo paya pandainge ndichikunetsa ndichiti ndainge ndichida kuti unge uchiuya kuHarare, ndainge ndichiitira kuti ukwanise kuwanawo mukana wekupinda kujunior team, because panguva yacho iyoyo hanzi kwainge kuine maprograms akasiyana siyana. Kwainge kuchidiwa vana vane talent vanobva kuzvikoro zviri munzvimbo dzine vanhu vanotambudzika from poor backgrounds. But now that wakura zvinonetsa nekuti hausisiri kuchikoro kuti unge uchizokwanisa kukwana pamaprograms akadai. Saka mukana wacho wakatokudarika hako mufana wangu. So ndakazongoshingirirawo ndikabva ndachizoenda hangu kuHarare. Ndakati ndasvika kuHarare ndokubva ndachizotanga kushanda apo pandainge ndawanawo basa. Ndaiti pano nepapo kana ndikawana mukana ndaiendawo kumatrials kumatimu akasiyana siyana anowanikwawo muHarare atori nemukurumbira. Asi chandainge ndisingazivi ndechekuti kana uchinzi kuenda kumatrials iyo club inenge isingatombokubhadhari, anenge atori maexpenses ako, especially kana wagara utori munhu asingatombozivikanwe kubhora kwacho ikoko. Saka vamwe vangu vakaramba vakashingirira, vainge vachipiwa mari nevabereki vavo, asi inini manje masports akazondiremera ndokubva ndachizongosiyana nazvo. Ndikabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichisiyana nazvo izvi zvekutamba bhora. That was the end of my career. But ndakabva ndachizotanga kutamba bhora ndiri
Boozer League. Semunhu ainge agara achingofarira bhora, ndaiti kana ndikamboramwa ndobva ndambodzokera zvekare ndotanga kutamba bhora ndiri kumabhuza. Munongomaziva matimu mamwe aya ekuti munenge muchingofamba muchienda munzvimbo dzakasiyana siyana. Ndaiwanzokutambira imwe timu inowanikwa kwakareko kuHighfields. Taienda munzvimbo dzakasiyana siyana tichitamba aya awo avanoti mamoney games, tichiita zvekubhejerana, but it was no longer the same. Ndainyatsokuona kuti shuviro dzangu dzose dzandainge ndiinadzo kubva ndichiri mwana mudiki dzekuti ndinodawo kuti ndinge ndichizova mutambi ane mukurumbira uye zvekare ndichizototambirawo maWarriors. Zvainge zvangovawo zviroto, but at least ndakazviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndainge ndava kumbopota ndichiwanawo kamari kashoma apo pataiendawo kumamoney game kana tikawina. Zvino muridzi wetimu yacho ainge ari coach, ari muridzi wetimu, iye ainge ari murume uyo ainge achibva kuMalawi. Murume uyu aiwanzokuti each and every time kana tichienda kunotamba bhora, especially kana pakatobhejewa, aibva aenda obva amhanya obva anotenga tinned fish kana kuti aitoenda kubucha straight obva atonotenga hove dzake umwe neumwe kubva kuna kipa kunosvika kumasabu. Tiri tose umwe neumwe aipiwa hove yake, taipiwa mabrim. Obva wanzi hove yako iyi unofanira kuti unge uchizozvipukuta mashooters ako nehove yacho iyoyo, kuitira kuti paya kana tava kutamba ukanzi wabata bhora sematsvedzero awo anongoita hove kana iri mumvura, kana womhanya nebhora ndo matsvedzero acho iwawo aunenge uchiita. Kana tapedza kutamba bhora, zvaaizoita ndezvekuti aitora hove dziya dzose obva atanga kudzibika. Aingodzibika dziri stew dzisina kana kutombobviswa matumbu kana kuklinwa kana kuita sei, dzisina munyu zvekare, tobva tatanga kudya. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvainge zvichiitwa nemuridzi weclub iyo yatainge tichitambira. Ainge ari munhu ainge asinganzwisisiki, achiita sekunge anoita zvekutamba zvigure. Aifarira stere kungogara ari kung'anga at all the times. Saka iniwo nekusaidi ndaiva munhu wo ainge achizvifarira izvozvo zvekushandisa mishonga, asi ndainge ndisina mukana because pandainge ndichiri kumusha amai vangu vainge vasingatombodi kana kuzvinzwa kuti munhu anoenda kumaprofita achinobetserwa. Saka ndakabva ndachizomuti murume uyu one day, ndikudawo kuti munge muchindibatsira because even though ndichitambawo bhora kutimu yenyu but dzimwe nguva ndinozosvika pakuomerwa neupenyu. Saka kuti zvinge zvichinakidza kana ndikakwanisawo kuwana basa rinenge richibhadhara, at least pandinouyawo kubhora ndinenge ndisina kana machallenges andinenge ndichifunga, ende ndinozokwanisa kunyatsokutamba bhora mwoyo wangu wakapombonoka. Akabva ati kubva zvakanaka, kana zvirizvo zvauri kuda, akabva ati ndichakupa umwe mushonga, but mushonga uyu ndo uchazoita kuti unge uchizokwanisa kuwana basa. Ende zvechokwadi akabva achizondipa mushonga. Murume uyu akandipa mafuta awo akati mafuta acho iwawo ekutanga akandipa hanzi ainge akasanganiswa ari mafuta eshato nemafuta eshumba nemafuta awo elaki. Akabva azomaisa mune kamwe kabhodhoro. Mukomana ashe ndakabva ndachizotanga kumashandisa mafuta aya elaki. Ndipo apo pandakabva ndachizowana basa. Mushure mekunge ndawana basa ndainge ndava kushanda zvino pakambani iyo yeGMB, asi kubva ipapo ndo pandakatanga kusangana nezvidzangaradzimu, sezvaainge akandiudza kuti mushonga welaki unenge uine laki rekuti chakaipa nechakashata nechakanaka zvose izvozvo zvinenge zvichingoitikawo kwauri, asi apo paunenge uchiri nesimba mushonga iwoyo welaki ndo paunenge uchingosangana nezvakanaka chete, usina kana zvakaipa zvaunenge uchisangana nazvo. Saka mukomana she ndo pandakatanga kuzoona zvipoko. Ndaiwanzokuti kana paya kana kuri kunzi tikachaisa late tichibuda paGMB tava kutanga kufamba tichienda kunobata makombi, ndaiwanzokuona zvidzangaradzimu zvichifamba kunyange mutauni kana zvipoko chaizvo, uchitoona kutoti munhu uyo kwauyu haasi munhu but chitori chipoko icho. So I thought kuti maybe since panguva yacho iyoyo ndainge ndiri munhu aitawo zvekunwa doro nekuda kwemastresses nekusvuta mbanje at the same time, ndaingozviudza kuti zvimwe kuda ndokusaka ndiri kuona zvose izvo zvandiri kuona zvinhu zvinotyisa, but I did not even realize kuti zvose izvo zvandainge ndichiona zvainge zvitori zvinhu zvainge zvichitoitika
for real, because panguva iyoyo ndichizosara ndichizonowana basa. Ndainge ndiine musikana wangu wandainge ndichidanana naye, zvino akazoti ava nepamuviri. Ndipo apo pandakabva ndachizotora mushonga weLucky. Nekufamba kwenguva takazototi tatova nemwana wedu. Mudzimai wangu ndo paakabva achizoklina kwava kuvhura toolbox rangu. Iye ndainge ndakamuudza kuti no matter what mai mwana, ini handidi kuti toolbox rangu ringe richibatwa nemukadzi, nekuti umu ndo mune zvinhu zvangu zvandinoshandisa semunhurume. But iye akazovhura achiita macleaning ake. Nerimwe zuva mukomanashi ndakazongokaruka ndasangana nechimwe chipoko icho chakandivhundutsira. Chipoko ichi chakati, iwewe ndikuda kukupengesa nekuda kwekuti ndiwe uri kukonzeresa kuti ndisakwanisa kuzorora kunzvimbo uko kwandiri ndichingonzi ndinge ndichizoya kuzorwisana newe. So ipapo ndo pandakabva ndazoziva kuti mushonga uya weLucky wandainge ndava nenguva ndisingaushandise ndo wainge uchikonzeresa zvose izvi, sezvo ndainge ndakaudzwa kuti wainge uri mushonga waizopota uchizoexpire, uchizoda kuzorenewiwa, asi ndaifanira kuti ndige ndichizongoramba ndichingodzoka ndiine chibhodhoro chiya. Saka ndakazoti ndabvunza mudzimai wangu ndikabva ndati, naiwe ndine kamwe kabhodhoro kangu kainge karimo mutoolbox mangu kandisiri kuona, wakambokaona here? Akabva ati ndakakapisa ini, ndakaona kainge kaine zvimwe zvinhu zvainge zvichivaima zvichipenya zvirimo mukati, ndikanzwa ndichitya ndokubva ndapisa zvinhu izvozvo. Ndikati, kosei usina kuda kundiudza? Asi ndakabva ndazosiyana nazvo nekuti ndainge ndava kutya kuti mudzimai wangu achazoti kasi wakaromba here. Ndakasiyana nazvo mukomanashi ndokubva tachizongoenderera mberi hedu neupenyu, asi ndainge ndava kutoziva kutoti zvinhu zvangu zvainge zvadhakwa manje, ende ndainge ndava kungoramba ndichingoona zvidzangaradzimu, ndichiona zvipoko. As for that man uyo ainge achigara kuHighfields, since ainge akashayika apo pazvakazopanduka, ndainge ndava kusaziva zvino kuti ndoita sei. Zvechokwadi upenyu hwakasvika pakuoma, ndokubva ndachizotanga kufamba ndichiendawo mudzin'anga dzakasiyana-siyana. Saka ndakabva ndachizoenda kune vamwe sekuru avo vakazondiudza kuti ndati ndichikuvheneka munyika dzimwe ndikabva ndaona kuti iwewe une kamwe kabhodhoro kawakapiwa. Munhu uyu akakupa kabhodhoro aripi? Ndikabva ndavaudza kuti ndine kabhodhoro ako kandakapiwa neumwe murume, asi murume uyu akazoshayika. Akabva anditi murume uyu ainge ari wemuno muZimbabwe kana kuti ainge achibva kune imwe nyika ari mubvakure? Ndikabva ndati ainge ari mubvakure. Vakabva vati hongu ndiri kuzviona, nekuda kwekuti n'anga yacho iyoyo yakagadzira kabhodhoro aka ndambozama kuti ndinge ndichitaudzana nayo munyika yemweya, asi iyo tiri kuti mukunotaura ndikuona sekunge asiri kukwanisa kunzwisisa zvose izvo zvandikuda kumuudza pamusoro pako. Murume uyu akabatsirwa nen'anga inobva kuMalawi. Zvino n'anga iyi iyo yakadeketerera kabhodhoro aka ikati, kana ukakapa umwe munhu kabhodhoro aka, munhu iyeye anofanira kuti ange achizodzoka nako pano pawakatora, kuti inini ndige ndichizokaparadza, nekuti ndini ndinoziva kuti vafi avo vandakanomutsa kumakuva ndakataurirana navo kuti kudii. Vafi avo vachange vachizotevererana nako kabhodhoro aka, iwewe hauzivi kuti ndakataurirana navo kuti kudii. Kana wawana munhu waunozokapa iwewe wava kusada kukashandisa, udza munhu iyeye kuti anofanira kuti ange achizouya panapa ozondisira, kana kuti vana vangu kana vazukuru vevazukuru vangu kabhodhoro ikako, otherwise kanozomunetsa. Mukomanashi ndakashaya kuti ndoita sei. Vakabva vanditi, karipiko kabhodhoro ikako? Ndikabva ndati kabhodhoro aka, kutaura chokwadi sekuru, kakasopiswa kudhara navadzimai vangu. Sekuru vaya vakabva vati right, ndokusaka wainge uchiona zvipoko, uye zvekare ndokusaka wainge wava neLucky rekubirwa kaiwewe, uri munhu anongogara achingobirwa. Ndikabva ndati hongu ndizvozvo. Dzimwe nguva ndaitoti ndichitobva kubasa, mushure mekunge ndabva mukuwana mari yangu yepay, ndobva ndatorerwa mari yacho yose iyoyo, ende zvose zvakashata zvainge zvava kungoitika kwandiri. Vakabva vati kwandiri, hongu ndo zvinoitika kana kuri kunzi munhu ukatora mushonga weLucky, zvaunoita mushonga weLucky paya paunenge uchiri nesimba zvechokwadi, unyatsokuona kuti
panapa ndiri kurarama upenyu hwakanaka ndichiraramiswa nelake. Asi zvinozoitika ndezvekuti kana wazopanduka manje, mhepo dziya idzo dzinenge dzichikonzeresa kuti unge uchinhonga mari, uchisangana nezvakanaka chete, uchiwana mabasa, mhepo idzodzo dzinenge dziri mhepo dzevafi. Saka vakafa vaya vanenge vava kutanga kunetsana newe, sezvauri kutaura iwe uchiti wava nemunhu anogara achikunetsa chete, ko iwe wadireiko kuti ndisakwanisa kuzorora nekuti ndiri kunzwa kuti ndinofanira kuti ndige ndichidzoka pano panyika, ndige ndichizorwidzana newe nekuti iwewe ndiwe uri kupota uchindimutsa kubva kuvafi. Saka ndakabva ndavati ndoita sei? Ivo vakangoti kwandiri, inini hangu kuti ndige ndichikubatsira zvinokwanisa kuti netsei. Unotofanira kuti unge uchitodzokera kwakareko kuMalawi. Zvino kuMalawi kwacho ndainge ndisingakuzivi, nanhasi handikuzivi. Zvakazotanga kuitika mukoma ndezvekuti vanhu vakazotanga kufa mugore ra2015 kunosvika mugore ra2020. Mumuri makafiwa mukoma, vanhu vasingatombozvizivi kuti ini ndini ndainge ndichikonzeresa kuti vanhu vose ava vange vachifa, nekuti vafi vaya vaiti vakauya kwandiri vachindinetsa, ndaibva ndazongonongedzera kune veukama, ndobva ndati iwe enda kuna nhingi unge uchimunonetsana naye, kana uchida kuuraya iye, inini siyana neni. Zvino ndaizotaka kurota, ndichitorota hama yangu uyo wandinenge ndasaidzira mweya yevafi kuti vange vachinomuuraya. Saka aitouya kwandiri achiti ndibetsereiwo mukoma, ndibetsereiwo kani, pane vanhu vari kuda kundiuraya nekuti imimi muri kunetsana navo. Madiko mangova pakabhodhoro kavo, vadzokera kunyika kwavo. Zvino ini ndaibva ndazongomutuka, ndobva ndatuka uya anenge achifanira kuti ange achizofa. Ndaingomutukirako kuhope obva atongotiza pasina kana nguva. Ndobva ndatonzwa zvichitonzi munenge nanhenge uya ashayika. Izvi zvakangogara zvichingoitika. Iniwo ndaiti kana kuri kunzi mumuri mukafiwa kana kuti musati mafiwa, ndaibva ndaenda kun'anga kuri kunovhara mahwani, so that vanhu vasazozviziva kuti ndini ndakauraya. Situation yakasvika pakuoma zvekuti neniwo ndakazorasikirwawo nemwana wangu. Saka kusvika pari nhasi mudzimai wangu iye akarasikirwa nevana vaviri, and akaita miscarriages 7 nemastillborn maviri, then nemwana 1 uyo wandati ndiye akatanga kufa. The problem is that mudzimai wangu akapisa chibhodhoro ichi, akandikanganisira. Zvino handichazivi kuti ndoita sei. Ndomuudza here? Ndinototyawo kutomuudza kuti izvi ndo zviri kukonzeresa. Pari zvino ndiri kurarama ndichigara ndiri muno munyika yevatorwa. Ndinorwadziwa nekuda kwekuti vamwe vandakatombotamba navo bhora, vamwe vacho vakazototanga kutotambira mamwe matimu emuno muSouth Africa, vachitotambira muPSL. But kana mukaona upenyu hwandinorarama munondidzwira tsitsi. Ndiri murombo wekupedzisira, zvekutoti handitombodi kuti avo vandakambotamba navo bhora vange vachizviziva kuti ndiri kuno kuSouth Africa ndiri kushupika kudai. So ndinozviziva kuti ndakakanganisa, but muupenyu hwangu ndakasvikawo pakudzidza chidzidzo chekuti no matter how life gets so hard, usambofa wakatorana nemishonga yelaki, nekuti mishonga iyoyo ino expire. And kana mishonga iyoyo ya expire, upenyu hwaunenge wava kuzorarama unenge worwadza semarwadziro ari kuita upenyu hwandiri kurarama. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we.